of Nazareth. Amen and amen. So happy to see you online, people. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Mwari wakuchengetei, mwari wakuitire nyasha, mwari wakugonesei. Ndauya a short text. Mark 10. Mark chapter 10 from verse 46. And they came to Jericho as he was leaving Jericho with his disciples and a great crowd. Bartimaeus, a blind beggar, the son of Timaeus, was sitting by the roadside. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, son of David, have mercy on me. And they rebuked him, telling him to be silent. But he cried out all the more, Son of David, have mercy on me. And Jesus stopped and said, call him. And they called the blind man, saying, take heart, get up, he is calling you. It's a common story. Blind Bartimaeus. But despite your challenge, blind Bartimaeus parudanidzira kuna Jesu. Vanhu vanogona kumira naye semunhu wavanoziva kuti is a blind man and he also a beggar. The society yaifanirwa kugamuchira matambudziko ana blind Bartimaeus to an extent yekuti vaifanirwa kumira naye kana kumubatsira kuti agone kuwana attention yaKristu. To my surprise, although isisiri surprise mukukura nekuona muupenyu, kuti izvozvo zviriko, kuti no matter une dambudziko une challenge, asi munhu wese ari to your side despite dambudziko rako, asi munhu wese ari kutomira kuside kwako kuti aune challenge, dai zvinhu zvakufambira, aune dambudziko, dai zvinhu zvakuendera zvakanaka. Iyoyo ndo nature yavanhu. You can have people on your side, you also have people against you. Vanhu vanogona kuva against wewe for a reason, vanhu vanogona kuva against wewe for no reason. Nekuti dzimwe nguva munhu anopedza time achitsvaka zvikonzero kuti sei ninga asingandifarire, sei vanhu vasingandidi, sei vasingandigamuchire. There are people who just hate you naturally pasina any reason iri attached. Ichocho chinhu chaunofanira kuembrace mulife. Kune vanhu vasingaitirwe zvakanaka newe, kwete nokuti une zvakaipa zvawakaita, but zvingori natural kuti hausi munhu wavanogamuchira. Don't waste time uchida kuresearcha kuti sei ndichivengwa, sei vanhu vasingandifarire, ko ndatadzei, but handina munhu andiri kukanya, handina kuzodaiso. Jesu yakaita kuti avengwewo ndeyekuti anga akarurama. Iyo yekungova munhu ari right inotovengesa. Why? Because hausi kumita, hausi kupinda mastandards ezvavanoda kuti uye kana kuti uite. So blind Bartimaeus paari kudanidzira kuna Jesu, mwanakomana waDhavhidhi, ndidzurei ongoni. There are people, pane vanhu varipo vanotouya vachimuti nyarara. They want him to die ari blind. They don't want him to get any help or attention ya Kristu. People in the same society vari kuona upofu hwake nekutambudzika kwake. Pane varipo vanongoda kuti zvingopera zvakadaro aremba ari blind. So you can have enemies, kwete nokuti wava successful mu life, but nekuda kwekuti vanhu vanongokuvenga whether successful or not. Whether uri munhu akanyarara, uri munhu anotaura, unowana vanokuvenga, unowana vanhu vasingakufariri. Ndaidiscussa neimwe friend yangu nezuro tiri kugolf, achitaura nyaya yekuti you know in life kune vanhu vangori kunegative side kwako, whether waita chakanaka hauna. So choice yako iwewe to tolerate them, kuzvigamuchira, kana zvokuaffecta to an extent yekuti unopedzera wauda kutrya kuva pleaser or to answer back to them. But the real thing chaunofanirwa kuita in life, kana waziva kuti izvozvo ndo zviriko, keep moving, keep doing what you are supposed to be doing. Ita zvaunofanirwa kunge uchiita. Why? Because ukaregedza, that's their goal, they will be happy kuti hauchaita. Why? Because paungosiri kuita anything, hakuna akambouya kwauri. So pawakuita anything,
kune vakuya against you, which means vanga vari okay when you were quiet. Okay, let me talk about blind Bartimaeus. So this guy, blind Bartimaeus, I expect that people will just run to Jesus. What is she help? Kana kuti vanhu vaigona kumhanya kuna blind Bartimaeus vomutakura waya naye close to Jesus. But blind Bartimaeus akawana vanhu vakamuti be quiet. Be quiet. 2023 in this season, ndoda kuti uve this kind of mindset yekuti I will not be quiet, handisi kuzonyarara kana iri nhau yekudanidzira kuna Jesu. Handisi kuzonyarara kana iri nhau ine chekuita nekunamata Mwari. Handisi kuzonyararidzwa nokuti ndiri kuda Mwari wangu kuti address my situations angu. Inzwa kune vanhu vekuti they are okay in life. Vakanzwa uchichemera zvimwe zvinhu kuti dai Mwari vandiwanira nyasha masuwe zvakati zvazaruka. They will come with another kind of gospel. Rinoita sekunge riri proper yeti riri anti zvinodiwa naMwari wacho. And I'll give you an example. Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu. Iye unoti mweya washe uri pamusoro pangu. Wakandizodza kuti ndiparidze evhangeri. Ndidzikinure vakatapwa kusvinudza mapofu. So the anointing upon Jesus rinodhila nema situations are different. But kana zodzo riri pana Jesu richidhila nezvakasiyana-siyana, kune nguva yekuti situation yako iri muclass yezvinhu zvaakazodzerwa. But kune vanhu vanonzwa kuti aiwa siyana nazvo hazvina basa. Jesu wakazodzwa kudzikinura vakatapwa. That's deliverance. Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu. But dambudziko nderekuti kune vanhu vanotevera Jesu iyeyo vaine mission yekunyararidza mapofu kuti afe ari mapofu iyo nokuti vanoona. So ukaziva kuti mushoko raMwari ipfungwa yaMwari kuti ndive neupenyu hwakanaka, fight for that. Nokuti kune mweya yechina inorwa neupenyu hwako kuti uregere kuita zvakanaka. Ende mweya yechina yasvika pakugwarisa to an extent yekuti kune vanhu vanouya vachikuudza kuti izvi hazvina nebasa rese. Nyaya iripo ndeyekuti tikafa mweya wedu uponeswe tiende kudenga. Ari kukudaro life yake iri right. Yeti muna Mwari shoko ririmo Deuteronomy 8:18, I am Jehovah God who give you power to make wealthy. Kune nyaya dzatinonyararidzwa but dziri muklasi yezvinhu zvakaingwa naKristu Jesu kuti zviendeke zviitike muupenyu hwako. Hama dzangu, chinhu chinonzi anointing, it breaks yokes of bondage. So mabondages ari mumadimensions akasiyana. Mumwe situation yake, marital issue yake ndoine bondage. Mumwe financial issue yake ndoine bondage. Mumwe spiritually ane bondage. So anointing, munoziva kuti anointing haishande kudenga. Chakaita kuti Jesu azodzwe auya pano panyika, pano ndo panoshanda zodzo rinova simba raMwari rinobreka my yokes of bondage. But there will come a time yekuti pane zvauri kuchema in the physical realm kuti dai zvagadziriswa Mwari vadiitira chinhu. Panogona kuuya mumwe munhu achiti hazvina nebasa reshe. Fokasa nenhau yemuchinjikwa, tiende kudenga, tiende kumusha kundozorora. Zvimwe zvese ndezvemazuva ano hazvina nebasa rese. Ukanyatsotarisa ari kukuudza izvozvo, side rauri kuchema kwake riri covered. Ukaziva kuti dambudziko rako riri under kuzodzwa kwaJesu kuti ari adrese, I want you to cry out more. Yekunyararidzwa nevanhu vanazvo, yekunyararidzwa nevanhu vane zvinhu zviri kuendeka. Yatime yaunofanirwa kufokasa wesa blind Bartimaeus kuti ari kunditi nyarara iye anoona, ari kunditi nyarara ari kuziva direction nekukufamba nekwekuenda. Ina handina kwandiri kuenda, handina chandiri kuziva. Saka handisi kuzogamuchira vhangeri rekunyararidzwa nekuda kwekuti iye Jesu wacho wakazodzwa kudzikinura vakatapwa. So ukaziva kuti zodzo raMwari rine chekuita nesituation yauinayo, usatsvakirwe any doctrine
yekunzisiyana nazvo. Handisiyane nazvo kana Jesu ane zodzo rine chekuita nazvo. Makatabo shaliba sayande. Handisiyane nazvo, handinyarare kana Jesu wakazodzwa kuti situation iyoyo iadreswe. Dai zviri zvekuti Jesu haana kuzodzerwa nyaya dzacho, ndaigona kunyarara. But iye wakazodzwa kuadresa masituations iwayo. Saka wese anouya nechinhu chiri anti zvakazodzerwa Jesu, handisi kuzogamuchira muna 2023. Yangu nyaya inoda kugadziriswa, yangu nyaya inoda kusotwa, yangu nyaya inoda kugadziriswa naShe. Handisi kuzonyarara nekuda kwenhau iyi, nokuti vari kundinyararidza vacho vari kuda kustopa chinhu chakazodzerwa Kristu kuti adrese muupenyu hwangu. Nakatabosha libasaya. Menta baradia sakaba jalando roboshi akataba yande. Riba jade mante balado la boshia takabosa. Menta kaladia baba shiketa baradia marakondia tatala bazade kayando. Yepo jande mante balando roboshia katabaya masukendiata. Ragadaya soleketele bosha. Luke chapter 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. So vangeli la Jesu rinoadresa nyaya dzeurombo from the spiritual dimension to the physical. So chese chakazodzerwa Jesu pamusoro peupenyu hwangu handisi kuzonyarara nezvacho. Whether people who quote other scriptures to try to stop me, but one thing I know, I will cry out more. I don't want to die poor. I hate poverty. He was anointed to proclaim the good news to the poor. So the anointing basarayo ndere izobzo, ndere kudzikinura vakatapwa. So kana ndakatapwa nepoverty, mwari wangu ndirangarirei. Ndinochemerawo dzikinuro mumasituations akabatwa muupenyu hwangu nezita renyu Jesu Kristu weNazareta. Luke 4:19. To proclaim the year of the Lord's favor. Makatabo shalabasande. Scripture. Luke 4:18 tangire. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty to the captives, recovering of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor. Doyanga iri timu ya Jesu pa ministry. The year of the Lord's favor. Doya iva timu ye gore ya Jesu mu ministry auya. Moya washe wakandizodza to proclaim the year of the Lord's favor. Gorere favor. Somebody came to me and she tradition chimathimu nemathimu ichi achina nebasa rese. Kana zvisina basa kwauri, it's fine. You can move on like that. But kune vamwe we know in each and every year Mwari wedu une zvaanotaura mugore rega rega, makore ese unotaura. But definitely uchaona kuti mukutanga kwegore Mwari unopa revelation utungamiriri wese concerning zvinofanirwa kunge zvichisanganikwa nazvo pakutenda, especially chine chinonzi theme. Haisi tradition yakango exista from Norway. Ndoda kuti unzwe kuti Luke 4:19 Jesu wakaisa theme to proclaim the year of the Lord's favor. Lord's favor. So ye theme yapera. But gandi bate pana parikunzi. He has sent me to proclaim liberty to the poor and recovering of the sight to the blind. Recovering of the sight to the blind. So anointing iripana Jesu ine chekuita neupofu. But gurumandira mhomho yevanhu, the crowd yaitevera Jesu inosvika pabofu yobva yati nyarara. Yet Jesu wavari kutevera is anointed to make the blind see. But people who are following, beware of people
who follow him, vanomutevera iye Jesu, but vari anti the anointing, or vari anti the power of the anointing upon his life. Opposition yako vanokupikisa nevanokurwisa mukunamata muupenyu. Uchaona kuti havasi vanhu vari kure. They are also part of the followers. Vanhu vari kuti kuna blind Bartimaeus nyarara. They were part of the crowd that was following Jesus. Ngwarira kuti kune vanhu vari muzvitendero, kune vanhu vari kunamata, but vari kuuya ne-mission to stop the work of the anointing. Iwo imbotarisa wacho ari kukunyararidza paishu yauri kuchema kuti uone kuti iye, uchaona kuti iye ishu yake yakagadzirika. Saka naye nhau yako anoti hazvina nebasa rese. Unyengeri huri muvanhu unosvika palevel yekuti pakaparidzwa vhangeri rekuti Mwari unokupawo pekugara, vanhu vanogona kusumuka voti aiwa kugara tichanogara kumusha, ari kutotivakira dzimba nekudii. Ari kukuudza izvozvo kwamutarisa abva mumba make. Abhadhara school fees yemwana, ane mari dzake dzakarongeka mushe akauya kwauri, anokuudza kuti vhangeri rese rine chekuita nezvemari nezvechii ndere pasi rino, vhangeri chairo ndere muchinjikwa ndera Jesu rokuenda kudenga. Ukatarisa munhu iyeyo maissues ake ari settled, business rake riri kufaya. Vanhu vari anti the anointing. Jesu apa shoko rati wakazodzwa kusvinudza mapofu, to give sight to the blind. Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu, yet anoteverwa nevanhu vanonyararidza mapofu. Mugore ra2023 ukanyarara mheno ako, a closed mouth is a closed destiny. Ukanyarara mheno ako, speak words. Words are seeds. Mwari pakusika nyika vaitaura mashoko. Shoko rine simba mu spiritual realm, rinogadzira zvinhu. Words, they carry a creative power. Usanyararidzwa na anyone, no matter ane rank ipi, ane tato ipi, anopinda kuchechi kupi. Chese chine chekuita nekuzodza kwa Kristu paupenyu hwako, zodzo ngari kushandire. Bible rangu rati kudii? Zvanzi iye Bartimaeus asingaone ndiye ari kuapproachwa nevanoona vachimuti nyarara. Sei vari kuda kuti anyarare? Kana shoko rati Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu, zvoda kuti tine vanhu vanogona kumutevera iye Jesu wacho, but vaine mission yekurwa nekuzodza kuri paari kuti kuregere kushanda muupenyu hwamwe vanhu. Ndinotaura kushanda kwezodzo raMwari musituation yako. Ndinotaura zodzo raJehovha pamusoro pemari dzako. Ndinotaura kuzodza kwaJehovha pamusoro pefamily yako. Ndinotaura kuzodza kwaKristu pamusoro peutano hwako. Ndinotaura kuzodza kwaMwari pamusoro pesituation yako. May the anointing of the Almighty God begin to do work in your life. Zodzo raMwari ngariite basa muupenyu hwako. Zodzo raMwari ngarikudzikinure. Iye unoti ndakazodzwa kudzikinura vakatapwa, ndakazodzwa kusvinudza mapofu, ndakazodzwa kuparidza evangeli, the gospel of liberty to the poor. I come against poverty in your life in the mighty name of Jesus. Mwari ngavakupe rugare, Mwari ngavakupe upenyu hwakanaka, Mwari ngavakuitire nyasha. Ramba kunyararidzwa nevanoona, ramba kunyararidzwa nevane zviri kufamba zvakanaka. Tarisa situation yako, wotarisa mishoko raMwari, woona kuti chikuda kwaMwari here ndo zvinodiwa nenyasha dzaMwari. Nyasha dzaMwari dziripo kusvinudza vakapofomadzwa. Nyasha dzaMwari dziripo kudzikinura kubva musituation iyoyo. But now iripo, you must defeat the voice of men first. Kurati wakaipa unoshanda nevanhu vaanopa a voice to speak against your life. Ndinodeclare mangwanani ano, Mwari ngavakupe voice, Mwari ngavakupe confidence, Mwari ngavakupe simba rekuti uregere kunyarara. Ukazvitarisa Bible rangu rinotaura kuti Bartimaeus haana kunyarara. Unoziva situation yake.
uye unoziva kuzodza kuri muna Kristu kuti wakazodzwa to give sight to the blind. So if I'm blind and Jesus is anointed to give me sight, I will not be quiet. Ndachitarisa situation yako, utarise futi mshoko raMwari. Uone here kuti Mwari vanofara, vanozvida here zviri kuitika mauri. Ukaona izvozvo Jesu akatozodzwa kukudzikinura mazviri, ndo nyaya dzisinganyararwe manje idzodzo. Nyaya iyoyo hainyararwe. Mwari ndiMwari unoda kuti ubudirire mune zvaunobata zviendeke. Iye shoko rake rinoti, I will bless the work of your hands. Ropafadzo ngaribate mumaoko ako. Zvaunobata zvikumbirire nyasha dzaMwari, zvitakure zodzo zviendeke nezita raJesu. I will bless the work of your hands. Shoko rinoti tinoropafadzwa patinobuda nepatinopinda. Nokuti shoko rake ndo mwenje kutsoka dzedu. Nyaya yese yauri kusangana nayo muupenyu, dzoka kushoko raMwari uone kuti Mwari vanoti kudii nenyaya dzakadaro. Ukaona kuti Mwari vanoda kuti ubudirire, ukaona kuti Mwari vanoda kuti uve neutano, ukaona kuti Mwari havadi kuti mhuri yako ive nenzara, ukaona kuti Mwari havadi kuti ushayiwe chekudya kana chekupfeka, mira wakatsika wakatsimbirira pashoko iroro kuti Ishe ndiri pano. Zodzo renyu ngarishande muupenyu wangu. Mwari wangu ndiri pano. Zodzo renyu ngaribate pamusoro pebasa rangu. To proclaim the year of God's favor. Gorere nyasha. Gorere favor. Akazodzwa Jesu. To proclaim liberty to the captives, recovering of sight to the blind. So in mission ya Jesu, uku ndokuzodzwa kwaakaitwa achiuya panyika kuti aadrese masituations iwayo. But poita chikwata chevanhu chiri kufamba chichitevera Jesu, chikanzwa pane bofu rachema choenda chotinyarara. It's unfortunate muupenyu kuti kune vanhu vakanyararidzwa ndokubva vanyarara. Vakazvitora sekunge vanhu vateerera kana kuti vagamuchira zvavaudzwa. Vakafa uri masituations ekuti Mwari aigona kuagadzirisana nekuaadresa. It reminds me the book of 2 Kings chapter 4. Mukadzi akafirwa nemurume akasiyirwa chikwereti. Chakagonekwa nemukadzi uyu wakaenda to the same prophet aishanda nemurume wake anonzi Elisha. Zvoreva kuti mukadzi akava nekumwe kunzwisisa kuti murume wangu nyaya iyi akainyarara akafa ari muzvikwereti. But nyaya iyi handisi kuzoinyarara, ndiri kunotaura ne the same man of God, the same prophet wawaishanda naye. Elisha ndokubva apa amai ava solution. But murume wavo akasiyira amai ava dambudziko. Murume akasiya dambudziko waiseva under prophet Elisha. Amai vakapedza dambudziko vakaenda futi to the same prophet Elisha. Kuda kuti une nyaya dzaunogona kunyarara Mwari dzavanogona. But Mwari unoshanda nechinhu chinonzi free will. Zvaunotenda nekugamuchira vanoita. Zvausingatende kana kugamuchira havaite. Mwari havamanikidziri. Munhu ane inonzi free will. Simba rekuva nesarudzo. Ukashayiwa sarudzo yezvakanaka, Mwari havakumbunyikidze, havakumanikidze kuti zvakanaka zviitike muupenyu hwako. Saka uchiona kuti Jesu zvaakauya akaenda pamuchinjikwa akafira munhu wese. Chasara kumunhu ndechekuva nesarudzo. Bible rinoti ani nani anotenda, kwete ani nani akafirwa. Yekufirwa naJesu pamuchinjikwa yakaitirwa munhu wese. Asi to be a beneficiary yebasa rakaitwa pa Calvary, it takes human choice. Chinomanikidza nekumbunyikidza vanhu mweya yetsvina. Saka chiona kuti munhu anoerekana ane demoni. Munhu angoerekana ane mweya wakamuopresa, wakamudzvanyirira masituations. Asi kana yava nhau yamweya mutsvene, you make a choice. Kana iri nhau yekunamata Mwari, you make a choice. Mwari
vanoremekedza kodzero yavakapa kumunhu inonzi free will, simba resarudzo. So pakauya vanhu vakakunyararidza ukatadza kuita sarudzo yako, denga harisi kuzojamba protocol yokuti wamanikidzwa but zvinongofanirwa kukufambira. No. That's why pane kushumirwa kwekuti munhu azvinzwire ega kuti sarudzo yakwandiri, kana ndaona kuti situation yandiri kufesa Mwari vane zodzo rekuadresa situation iyoyo. Father, I pray for the anointing to work in my life. Baba ndinonamata kuti kuzodza kunobvisa vanhu munhamo kutange kushanda muupenyu hwangu. Kuzodza kunosvinudza mapofu kuvhure meso angu emweya. Kuzodza kunosvinudza mapofu kuvhure meso angu emweya asiri kuona. Kuzodza kunosvinudza mapofu kundisvinudze Baba mukuziva zvinhu zvekuita muupenyu. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, ndinonamata pamusoro pezodzo renyu kuti rishande muupenyu hwangu. Nokuti iye wakazodzwa kudzikinura vakatapwa. Iye wakazodzwa kudzikinura vakatapwa. Wakazodzwa kusvinudza mapofu. Zvino kana ndiri bofu, ndinokumbira mwanakomana waDhavhidhi, ndiwanireiwo nyasha, ndiwanireiwo ngoni. So blind Bartimaeus wakakontinya nokuti unoziva kuti Jesu wakazodzerwa situation inenge yangu. Every situation yauri kusangana nayo irimo muupenyu hwako, mumhuri yako, mubasa rako, muwanano yako, ukadzoka kushoko raMwari ukarava ukaona kuti zodzo ine chekuita nekuadresa dambudziko iroro, don't be quiet. Don't be quiet. Don't be quiet. Usanyarara. Usanyarara. Pa situation yako, kana Jesu wakazodzwa kuiadresa, hazvireve kuti anongouya ubva aiadresa. Paakuda willpower. Paakuda iwe kuti uregere kunyarara. Oti Mwari rangarirawo situation yangu. Nyangwe pakasimuka vanhu vanoti nyarara, iwe simuka uti handinyarare kusvika nyaya yangu yagadziriswa. Nokuti iye wakazodzwa kusvinudza mapofu. Wakazodzwa kusvinudza mapofu. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. Good. So chinonzi good news to the poor. Akusi kunzi ramba uri murombo. Akusi kunzi situation yako yakanaka, it's okay. Chinonzi good news kumunhu ari situation inorwadza, kuudzwa solution, kuudzwa way out. Apostle Shoko, happy to see you. God bless you. Chinonzi good news to the blind or to the poor. Kumuudza solution, kumuudza zvinoshanda zvinobatsira. So shoko raMwari rinonzi gospel here. Gospel, it just means good news. Kuti pese panoshumirwa evangeli, panofanirwa kubuda nhau dzakanaka kumunhu ari musituation isina kunaka. Hakuna vhangeri rinotsigira matambudziko ane vanhu. Kune masituations ekuti munhu anoudzwa kushinga asingapiwo wisdom to come out of that situation. There are two dimensions paku understand a problem. I'm not going to explain. Pane nguva yekumirira. Nenguva inofanirwa kuonekwa kuti munhu wamirira but watodarika nguva yekugamuchira. Sevanhu vakatenderera pagomo rehore kusvika Mwari ati vanhu vagarisa panzvimbo iyi, they must move now. There are times yekuti you are in the right place but you are now overdue in that same place. You need a movement. So we need the word of God, we need the voice of God, we need the wisdom of God to know kuti mi situation inguva here kuti ndinogona kuramba ndirimo ndichitsungirira, kana kuti situation ya overdue ndofana kunge ndabuda mairi. Kuva mu right direction chinhu chakanaka, but making the right destination ndo chinhu chakanakisa.
My part-time music, God bless you. So happy to see you online. Blind Bartimaeus, nyaya yake ine chekuita nezvakazodzerwa Jesu. But vanhu vari kutevera Jesu avana kuda kuti aiwa kana Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu. Let's encourage this brother kuti situation yake igadziriswe. No, ndo panoti munhu whether in church kana kunze kwechurch, nature iyoyo ndeye vanhu ndo zvavari ndo zvavanoita. Some they can even quote scriptures kuti vakudzivise kuachivha chinhu chiri mushoko raMwari zvakare. Especially vamwe vekuti zvake zvinenge zvichiita zvakanaka. I mean mu physical realm. Why? Because there are times yekuti ukashumira vanhu vanonzwa kuti aiwa uri kutaura zvinhu zviri panyama, zvinhu zviri mu physical. Nawe kunamata is a spiritual issue nekudii. The gospel is in two dimensions. Especially the anointing ine chekuita nezvakawanda in the physical. Wakandizodza kusvinudza mapofu. That's why yaifamba achisvinudza mapofu in the physical realm, kuti vaone zvinhu in the physical. Kune zodzo nesimba raMwari rinoshanda riri only meant to work on earthly issues. Ririko zodzo raMwari nesimba raMwari ringori designed to work on earthly matters. Risingashandi kudenga, rinoshanda panyika. Why? Because kudenga hakuna the blind, kudenga hakuna the lame, kudenga hakuna the sick. People of God, hear me very well. Tarisa situation yako, utarise zvakaingwa naJesu. Tarisa situation yako, utarise kuti shoko rinoti kudini situation iyo. Kana iye wakazodzwa kusvinudza mapofu, pouya vanhu kubofu nonzi Bartimaeus vachiti nyarara. Vanhu ivava zviri pachena kuti vari kurwisa kuzodza kwaMwari kuti rugere kushanda muupenyu hwako. Saka uchiona nhau yechinhu chinonzi anointing chiri icho chine nyaya nenoise mukunamata Mwari. Why? Because the devil does not want kuti uye nesuccess in the physical world. Izvo zvahadi. That's why mademoni ake nemachallenges ese anounza muupenyu hwako ane chekuita nema-issues ari earthly. I'm 45 now. Madeliverance session atinoita kwandinoenda kuchiti kwa madeliverance session, hakuna demoni raunonzwa richiti kudenga munhu asi kuenda takamubata apinde. Munhu ma-situations ese ari kufrustratwa nawo ma-earthly matters. Because the devil knows kuti ndikakubata kuphysical kuma-earthly issues, spiritually unoneta uye unodona. Sevanhu vaiva mugarden reGetsemane, Jesu paanotaura achiti nyama inoda asi mweya wakaneta. Kureva kuti kuda unogona kuda spiritually, but nyama ikaneta hazviiti. So the devil anoataka nyama kuti nyama ngainete zvimweya zviregere kuitika. So blind Bartimaeus wakaramba kunyararidzwa. Vanhu vanonyararidza vanhu variko ende vachitokota ma-scriptures, vachitaura nemazwi euchenjeri ekuti unogona kutofunza kuti they are right. Yeti wenda akuda kuti upote uchirivhura manje, oona kuti Mwari unoti kudii nesituation yangu iyi. Mwari unoti kudii nenhau yekushayiwa zvandiri kushayiwa izvi. Kana shoko raMwari richitaura kuti izvozvo Mwari unopa, inguva yekuti uchemewo kuna Mwari. Ndiri pano Ishe, imi hamurevi nhema, munozadzikisa chese chamakatumira shoko renyu. Tarisaiwo nyaya yangu Baba. Kana Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu, ini blind Bartimaeus handisi kuzonyarara, nekuti ndazviona kuti upofu hwangu makaronga kuti upere. So I will cry out more. I will cry out more. Zvirimo mushoko renyu Mwari kuti munopa vanhu simba rekubudirira. Deuteronomy 8:18. I pray for the wisdom, the grace and the power to prosper and make it in life.
In the mighty name of Jesus. Ririmo simba renyu nenyasha dzenyu Mwari dzine chekuita nekuporeswa. Shoko renyu rinoti nemavanga ake Kristu tenzi Jesu takaporeswa. Urwere huri munyama yangu ndinourayira iko zvino. Marwadzo ose ndinoarayira iko zvino. Nekuda kwemavanga aKristu Jesu ndinogamuchira kuporeswa. Ndinorayira kurwara, ndinorayira urwere, hushayiwe simba mangwanani ano. Shoko rinoti nemavanga ake Jesu takaporeswa. Ndinotaura utano, ndinotaura kuporeswa nezita raJesu Kristu eNazareta. Look at your case. Check the scriptures. Mwari unoda here kuti urambe uri musituation yakadai? Kana kuti kune mweya yechina inokudzvanyira inokupresa kuti urambe wakanyarara? Ndauya kuzokupa this challenge mudikani mangwanani ano. Cry out more. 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 Cry out more unto the Lord. There is an anointing to address such a case. Ririko zodzo kugadzirisa nhau dzakadaro. Ririko zodzo kugadzirisa nhau dzakadaro. Shoko rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Makatabo shataka. Ishu yevhiza rako ndiri kudeclare iko zvino nezita raJesu. Shoko rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Mwari ngaakupe nyasha munyika idzodzo. Mwari ngaakupe nyasha munzvimbo yauchatsika. Mwari ngaakupe nyasha munyika yaugere, nyika yaunoda kuenda. Ruoko rwaJehovha ribate nekubata kunoshamisa muupenyu hwako. Baba ndinonamata kuzodza kwenyu kuoneke muupenyu hwangu. Nyasha dzenyu dzidururirwe pamusoro pemhuri yangu nemabasa angu. Mazwi ese evanhu vanonditi nyarara. I cry out more unto you, Lord. Ndinoshedzera kwamuri Mwari, ndinodana kwamuri mangwanani ano. Ndinzwe iwo mutsvene wenyasha. Nokuti zodzo racho riripo Mwari, kuti ndibude musituation yakadai. Manga mazviona Baba kuti panyika pane mapofu. Mukazodza Jesu with the anointing to make the blind see. Father, I receive the anointing. I receive the anointing. I receive the anointing. I receive the anointing. I receive the power. I receive the grace this morning. In every situation, idikurema muupenyu wangu, ndinotora zodzo nenyasha mamuri Kristu. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. So thank you so much. Thank you so much. God bless you. God bless you. Sunshine Nomen Makore.